Saka makazobuda semarriage. Marriage zvakatoramba nenyaya yekuti ini ndaingofunga zvechihure ndo zvanga zvingori mupfungwa dzangu nekuti ndaiona shamwari mahure. Pamatinji apa anoshanda pakuti murume akapinza mboro yake kudai uso. Matinji anonoklipa mboro kudai. Achiregedzera kudai. Saka murume anokwanisa kunakirwa nazvo. Sikwedu kumavenyusi uko munhu anotokupa kana $100 achitokumbira nyoro. Saka inini kapamba cho ndakaomerwa. Pachirwere chemuropa ichi ndoshandisa PrEP. And then pasika apa ndotaisa kuti $100 ndikaishingirira ndikabata sick. Ndobvisa $20 ndinobaiwa injection chingopedza kurara nemunhu iyeye. Basa rangu ndinorifarira chaizvo. Asi chandisingadi ndechekuti vana vangu vazonditeedzera matsimba angu. Nenyaya yekuti ndine vana vasikana chete. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi tadai kusangana zvakare muchirongwa chedu Touchline Hour apo patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde vatinoti sisu ma-sex workers. So nhasi regai timbokurukure navatete vangu vari pano timbonzwa kuti varimo here mundima uye zvakambomira sei. Vatete makadii? Tiri pedu makadiwa. Tinofara zvedu riri sei basa? Aiwa basa riri nani. Handitika? Aiwa tinotenda. Chimbotitaurirai vatete kuti right kana muchinge muri kubasa kwenyu imimi munoshandira kupi? Indoshandira kumavenues. Kumavenues. Kumavenues kwakamira sei vatete? Chimbotitaurirai tinzwe timbonzwa kuti kumavenue kwakamira sei uye zvakare imimi munoshanda sei panyaya dzekutengesa bonde? Kumavenues isusu tinomira muside meroad. Tinomirira varume vane mota vai. Yeah. Patinomira pai varume vane mota vakamira. Otibvunza kuti imari. Tomuti $10 short time. Saka tadaro tinopinda mulodge. Totsvaga lodge, inini ndinotsvaga lodge, iye ndiye anozobhadhara zvake lodge. Onipa $10 yangu. Kurari lodge inobhadharwa mari? Lodge inobhadharwa $5. Saka imimi munenge muchiwana profit yenyu ye5. Inini ndinongotora $10 yangu. Munongotora $10 yese yakadaro. Alright, imimi ndimi futi mobhadhara? Iye wandapinda naye ndiye anobhadhara. Kana asina mari yekubhadhara lodge, tinongoitira motikari make imomo. Alright. Chinditauraiwo tinzwe kuti imimi pamunenge makamira paroad apo munenge makamira makaita munenge makawanda kana munenge tinenge takawanda takapfeka zvakasiyana. Alright, saka murume anozosarudza sei kuti ndiri kuda pane zvamunoita here kuti competition yamunoita kuti nini murume akauya anofanira kusvika achitochachura inini? Competition iripo ndeyekupfeka. Manoenda akachena zvishuwa. Mota inongo yakamira yakanangana newe. Wega unotongoonawo kuti mota iyi yakanangana neni. Ndo mamiriro atinoita iyayo. Alright. Wasina mota? Wasina mota anongonanga pamunhu direct netsoka dzake. Utobvunza wasina mota wovaya ndovema $5 wovaya. Saka wasina mota munoitira nawo pai? Tinoenda kulodge. Kunotangira ikoko tasvika kulodge ikoko. Iye obhadhara lodge $5 onipa $5 yangu. Alright, chimbondiudzaiwo, chimbonditsanangudziraiwo imimi maitira amunoita kuti murume akauya akakupfimbai munotarisira here kuti murume akakukecha imimi anogona kuzodzoka futi? Zvinenge zvaita sei kuti azodzoka? Nekuti kwatasvika kulodge ko ndichanomitra zvonyatsoita chaizvo. Ndozvo ndinoda kunzwa kaizvo. Tikasvika kulodge ko ndinopinda mwinini mukati. Right. Nendichiwa perfume twangu tunonhuwira. Kuti wema munhu anambobuda nayo yaya usadi. Kutonokudzinga nemaperfume yangu ndonyatsobvisa hembe dzangu dzese. Right.
ndonyatso kugadzira pabhedhi zvakanaka totanga kutomukotamira nekutomupuruzira kuti munenge muchipuruza pai muchipuruzira iyo yacho mboro yacho chaicho yandinopuruzira kuti zvikurumidze. Okay. All right. So mapuruzira ndezvipi zvezvimwe zvamunoita mati munomukotamira? Ndikamukotamira ini ndonyatso kudai so zvakutama ndakadai anonyatsononanga chaipo. Okay. Zvekuti haanonoki ndi mangwana akazvifunga zvinhu zvandaita izvozvo anodzoka ane mari irimo dani yakambondipa. Alright. Ko mamwe masitaira amunoita imi muri pabonde akamira sei? Mamwe masitaira atinoita isusu tinorara nemusana tosimudza makumbo angu mudenga unyatsoina mudenga chaipo kana kutotsika madziro chaiwo. Kuti ndinoita zvinhu zvandinofunga kuti pandaiomba ndasingazviite. Okay. Saka ndava kuno kwinini ndikuti ani varume vevanhu saka unofanira kuita sei kuzodzoka mangwana. Alright. Pemenge muri kumba muda kuzamataura kuti menge makatombororwa? Pandakanimborowa mumarriage. Alright. Saka makazobuda sei mumarriage? Mumarriage zvakatoramba nenyaya yekuti ini ndaingofunga zvechihure ndo zvanga zvingori mupfungwa dzangu nekuti ndaiva neshamwari mahure. Saka pandaizoona vamwe vangu vachingoita mari everyday inini mumba zvisingabude zvakanaka zvemba zvakabva zvatondibudawo. Saka kuti muzobudemo muzobve pane murume makabatwa nechikomba here kana kuti makaita sei? Chimbonyatsei kunditaurira nhoroondo yacho ndandenge ndida kunzwa. Yakatika ndekuti baba wakaenda kubasa. Right. Baba ndigadhi. Saka ini ndakafunga kuti baba wako kuenda kubasa unorara kubasa. Okay. Ini ndobva ndawanewo munhu wangu murodhi ndichitozvifambirawo. Okay. Vatorana nemunhu wangu ndatoenda akakumba ndichiti baba sinizoenda kubasa havadzoki. Alright. Ndo maitikira zvakaita. Saka baba vakazongeri kana vadzoka manhiri yayo ndokundibatikidza kwavakaita. Vakatotowanikidza irimo chaimo. Yakatonwa? Alright. Muchibva matosiyana nemurume? Ndo masiyana natakaita nemurume. Alright. Aiwa, saka pabasa irori ramuri kuita iri rekutengesa bonde iri maane nguva yakareba sei? Ndane 3 years ndichiriita. Maane 3 years. Saka muri kurarama sei makazvitarisa imimi kubva panguva yamakazvitanga kusvika pari zvinezvi? Inini ndiri kurarama zvakanaka, basa rangu rinotondiitira. Wesi ndotora nemusikana webasa chaiye, vana vangu vanotoenda kuchikoro, ndine vana vangu 2. Okay. Ndotovabhadharira school fees. Unodzidza kumakoleji unobhadharwa pamwedzi. Saka ndokwanisa kutomaneja kuti mari yemusikana webasa nemari yevangu yevana vechikoro nemari yerendi nemari yechikafu zvinotobatana. Alright. Saka pazuva munogona kuunganidza mari? Pazuva ndogona kutoshanda kana $80. $80. Ko night, panight pakamira sei? Night $30. Night $30. Yeah. Anenge azongochema kana ane twendi kana kwakuchenawo ndokwanisa kunorara. Okay. Saka pamunenge muchiitaniwa nevarume vakawanda kudai awa, munenge muchinakirwawo here mimi? Paya zvinoenderana nondasangana nemunhu ane yakakura sei anozvigona sei. Alright. Saka imimi munonyanyofarira yakadi? Ini ndoda hombe chaiyo. Yamunenge muchiti hombe ndo yakadi? Aiwa, saiziwo iri nani kakwete kadiki kakadaiwo so. Nemutumbi wangu uno yandizokanzwi. Okay. Yeah. Wesi ini ndiri munhu mukuru. Handizodikanwa kadiki. Alright. Aiwa, ndiri kukunzwai. Tinombonzwawo mwachitaura kuti munhu wemukadzi anofanira kunge aine zvidhori kana kuti matinji aya. Handizivi kuti mungaita ruzivo here rwekuti pane zvazvinoshanda here panguva yebonde? Zvinoshanda sei? Pamatinji apa anoshanda pakuti murume akapinza mboro yake kudai uso. Matinji anonokilipa mboro kudai. Achiregedzera kudai. Okay. Saka murume anokwanisa kunakirwa nazvo. Ndosaka tichigara tichitomadhonza. Zvekuti murume akazorara nemukadzi asina matinji akuona kunge angopinza mugaba. Saka zvichatomuitiri. Alright. Kana kumboko kwakatodaro unosika munozongona munzvenga. Akuuya. Anouya kutachiraini. Alright. Kukunze kweizvozvo kwekuti anodai pane zvimwe here zvaanoshanda kana kutambisa kana kudini? Yeah.
Pandobvisa hembe dzangu paya ndichikutama murume anenge achiona kuti apa ari papa anotanga kutotambisa. Anotomaona makatokotama? Anotomaona because anoreba kudai. Okay. Saka ndikatokotama kudai anotobuda. Wanotonongedza pasi kudai? Yeah. Alright. Aiwa, ndinotenda. Saka so mubasa menyu mimi tozviziva kuti munenge muchitsvaga mari, asi mukutsvaga mari imomo hamushaike mamwe matambudziko anokuwirai. Pane here matambudziko amunombosangana nawo? Matambudziko atinozosangana nawo pabasa redu ndekuputikirwa nemakondomu. Ende unoputikirwa nekondomu rekuti pamwe ndiri kurwara kuti murume ndiye ari kurwara. Okay. Ndo matambudziko anoita kuti vanhu vedu ipapo anototorawo chirwere cheumwe. Ndo matambudziko anonyanya kuwanika ipapo. Alright. Ko zvakafanana nekuti munhu anogona kurara nemi asingakupei mari. Yanoitika ndeyekuti tichipinda ndisati ndarara newe ndoda kupiwa mari yangu. Okay. Asi rimwe dambudziko rinozoitika ndire kuti ndogona kupinda kana netoriwo mbavha zvaiyo kufungudza kuti pamwe ndashanda anotoda kutoshanda achitondisecha. Ndo matambudziko arinoita iye kana kutosvika pakubatana namapanga. Alright. Nemunhu yezvo uchangwa kuti seyatobaya kana munhu seyatondikwadza ndiri kukulojikoko. Alright. Matambudziko atinosangana kuti nawo iyayi. Nekuti anenge akuda mari ipi? Mari yawashanda. Yanipa iya plus yandashanda yacho. Kana kutorerwa hembe chadzo kumwe chotorerwa hembe dzacho dzaunenge wabvisa idzodzo. Kana mawigi chaiwo anotomboenda. Alright. Yeah. Saka kana uchinge watora sezvakaita mawigi zviya wanotora wanozvisa kupa vanototengesa? Vanotengesa. Vanototengesera vamwe vasikana kuti tinawo mutachilaini imomo. Alright. Saka madaro imimi ngatimbotarisei atete kuti muri kutarisira kuramba muchipfuurira mberi nebasa iri kana kuti munozviona sei kusai? Inini hangu ndakazvimirira basa ndiri kutoramba ndichipfuurira naro kumberi. Because kubva zvandarotanga wanangu wakutorarama zvakanaka. Inocho plus nditori nepeace. Okay. Mukurarama kwangu. Ko munokwanisawo here kuita boyfriend yamunonyatsoziva kuti ndiye munhu ari permanent? Boyfriend handikwanisi because kana akazoza asina mari manje ndikangofunga mari imba muchatogariki. Hatichatonzwa nani. Okay. Enda kutofunga zvikienda kubasa kana waiwa usina mari. Alright. Yeah. Asi pane dzimwe nguva dzamunoti inini hangu nhasi handisi kuda bonde, mukasaita bonde nemunhu, mukasasvirana nemunhu munoita sei? Ini ndikasasvirana nemunhu ndinongorara kumba kwangu ndotogara ndotodza nhasi handisi kuenda kubasa zida zvekusvirana nemunhu. Ndotozvirarira mba mangu. Okay. Asi zvekuti munogona tomboti henyu mari munayo, munogona here zvekuita kana 1 week? 1 week ndakagara kumba. Musina kumbosvirana nemunhu? 1 week handizoikwanisa hangu. Ngei? Ndikaitawo kana nyama yatojaira. Ndikatoitawo 2 days ndienda togarisa chaizvo. Okay. Ndinoda kutoenda. Alright. Ndonyaya ingoripo ipapo. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka so imati mimi muri kuramba muchipfuurira mberi. Yeah. Ngei makarisarudza basa irori? Kune mabasa akawanda kakunzo kana kuti house girl kana kuita zvinoita vamwe vanenge vachitengesa mimusika vachididi. Imimi pamakabva pamurume makabva masarudza kundoita sex worker. Yeah, ini ndakasarudza kutengesa muviri wangu nekuti unounza mari fast. Ndo zvandakazvisarudza izvo kuti mari kanishoda everyday ndotoiwana. Handimboishaya. Iprofit yega. Hamuhodhi? Handihodhi, changu kutenga sipo nemafuta nechikafu chete. Ndo profit yangu ipapo. Okay. Yeah. Alright. Ko munombobudawo here kumavhenyu muchimboendawo kana kunzvimbo muchitenderera sezvakaita kana kunana Masvingo, Chegutu, kukwekwe? Yeah, ndotobuda kana toenda kunze kuMozambique chaiko. Ndotokwanisa kutoenda. Tomboita kana 2 weeks ndiriko nditsvaga mari. Muchitsvaga mari muri ikoko? Alright. Ko pamunosvika ikoko hapana here manyunyu amunombonyunyorwa kunzi amuyu munyukama munyowani? Yeah, semauri tokatodzingana kana pabhesi. Mutodzingwa pabhesi asi ukagonawo kuzotaurawo nevamwe unokwanisa kushanda. Okay. Kana ukatadzawo mauri anotogona kutsvagira dzimwe mbavha.
dzinokubira because munhu munyowani achisvika panzvimbo anotombotenga saka iwe ukazotanga kutengwa manje vamwe vakamira vasingatengwe manje unokwanisa kuti kudzinga. Alright, mutaura kuti mimi mukasvika kunzvimbo nyowani varume vanotombomhanyira kwako? Vanotombomhanya pamunhu munyowani. Alright, ndikuzvinzwa. Ko zvirwere zvepabonde manje munenge muchiita sei? Zvirwere zvepabonde tinobayiwa mainjection. Munobayiwa sei? Munoenda kuchipatara kutondobayiwa here kana kuti kana machibata? Ndokwanisa kuenda kuchipatara kana kuenda kusesha. Okay. Kana ndisina mari noenda kusesha ndinobayiwa injection rangu remahara ndorwara. Alright. Asi kana ndine mari ndiri pari pachipatara padhuze ndingomhanya ndinobayiwa injection rangu. Ko pane here vamwe varume wekuti vanogona kuuya kwamuri vachiti inini ndikuda kuti ndikukukechai but achitoda nyoro? Vakawanda zvisingaiti. Mukasangana nemunhu akadaro munoita sei? Kana kuti zvine mapuraizi acho kuti wakapfeka kondomu yemari yakati iri nyoro inenge iri mari? Zvine mapuraizi sekwedu kumavenyusi uko munhu anotokupa kana $100 achitokumbira nyoro. Saka inini kapambacho ndakaomerwa. Pachirwere chemuropa ichi ndoshandisa PrEP. Okay. And then pasika apa ndotoisa kuti $100 ndikaishingirira ndikabata siki. Ndobvisa $20 ndinobayiwa injection chingopedza kurara nemunhu iyeye. Usara ndine $80. Okay. Saka munenge muri covered? Ndiye nditori covered. But hakuna here zvimwe zvirwere zvekuti munogona kusangana nazvo zvinozotonetsa kurapika kwacho zviri zvepabonde? Zviriko zvakaita sesiki dzemhopo zvino zvinonetsa kuti uzobatsirikana. Anenge angori mariski nyaya kuti munenge uchida mari pamwe unenge wakaomerwa. Okay. Aiwa, ndiri kukunzwa. Right, ngatitarisei isisu. Kunze uko kuna namai variko. Vari kukuonai panapa nhasi muri kutaura. Vari kuda kupinda mubasa renyu iroro rekutengesa bonde kuita sex worker. Munovati chii? Kana akauya zveke aida kudzidziswa nini munhu wokuti ndinomuudza kuti ndinomirapo handikwanisi kumira padhuze neni. Kuti neni akwanise kumira ndotakamira padhuze neni achatotsvage mari. Ndinenge kuda zvenyaya neni ini kana ndapa basa handidi zvenyaya nemunhu. Saka ini ndonomumisawo pake pane chiti nechimuonawo. Kana iwe rimbo kontomukwenyerawo nelanguage yedu tinoshandisa ndikongomuudza kana kakodhi. Okay. Kuti andoziva kuti munhu asvika paari aite sei? Aite kupinda naye. Okay. Alright. Aiwa, ndinotenda atete nekutsanangura kwakanaka. Saka so mubasa menyu imomo chenenge ndiri kuda kuti ndinzwisise ndechekuti pamunenge muri pabasa paya munosarudza here imimi kuti uya uyu murume wemunhu kana kuti mukomana? Pabasa ndizosarudzi hangu nekuti ndichingoda mari yangu. Chamuka inyama. Ndoda mari yangu chete. Ko pawana mune muzera ipi? Kuti pane vamwe vapfana vane musikanzwa kamazwana. Aiwa, pavana hangu ndio pandinozotaura kuti hazvibudi. Pavana hazvizonyatsofamba zvakanaka. Nekuti ndinoenda kutokanganisa mwana. Ko next door wenyu makawakidzana naye akati achamwari nhasi ndiri kuda. Muchinyatsoziva kuti mai nyasha wari musero? Ndotomuti mari yangu ndoya ndinoda. Handizopinda naye zvangu padhuze ipapo ndotomudza kwekuenda. Okay. Tinosangana ikoko pamari yangu ndodzoka. Alright. Chandichingoda mari yangu chete yandiye ndichingoda. Kana itori hama kana ndisingaizivi ndikoko. Tikazosanganawo kuna hama ukoko saka mhenu. Kana itori hama munotoita naye? Kana ndisingatoizive. Tozosanganawo pamwe tozosanganawo kana panhamo. Totongoto hapana kuziva mumwe hapana kuziva mumwe. Alright, aiwa, ndinotenda. Saka kubva pamakatanga muchiita basa renyu pane here pamakati mimi inini ndikurangarira musi wakati ndakambotambwa rafu yakadai so nemunhu? Paripo. Ndepapi ipapo? Pandakatomboti ndashanda. Munhu kuda anga akamirawo here pasaidi achiona kuti ndiri kupinda chaizvo. Ndibvayo akati arida short time. Okay. Ndikati handei. Ndinandida kuziva kuti munhu anoda kundibira yange nguva dzanga dzaendawo dzadza kuma 12 pakati peusiku.
Saka patakapinda paye inini mari yangu ingeri mbura. Okay. Ndatobvisawo hembe ndaisawo pasaidi mushe. Kubva mukomana angu tora bhurari yandobata sei. Kubva atorowa naro pasi. Kubva atoenda nebhurari rangu. Menge mapinda paipa. Tanga tapinda muloji. Akatora brand yani iyewe menge muchitoita maitoita naye. Ndatopinda naye kuita naye madhiri. Achibva arowa pasi nemari yese. Kubva atina nemari yangu yese yandanga ndashanda. Kubva ipapo handazombosangana naye. Nanasi. Asati ndamuona. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. So mashoko enyu ekugumisira muda kuti kudii nhasi? Tisati tabva panapa. Mashoko angu ekupedzisira inini ndeyekuti basa rangu ndinorifarira chaizvo. Okay. Asi chandisingadi ndechekuti vana vangu vazonditeedzera matsimba angu. Nenyaya yekuti ndine vana vasikana chete. Pandeichoita basa rangu ronditoriitira kure kwavasingatombozvioni ndichitovadzidzisa tsika dzakanaka chaizvo. Alright. Nekuti ndozvizoti rakashata. Mwoyo wangu unozorwadza kana ndakuona vakuzokanganisika. Yeah. Aiwa tinotenda, aiwa ndikukunzwai. Right, mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa hurukuro yatinenge tichiita navatete tinenge tiri kuda kumboedza kumbonzwa kuti idzo nyaya dzacho dzebonde dzakamira sei, pavanenge vachimbotengesa miri zvinenge zvichimbofamba sei. Saka ndodaira kuti ndonhoroondo yatinenge tichimboita hurukuro nawo tichimbonzwa kuti muindastry mavo wakamira sei. So vari kutaura kuti mashort time avo $10 $30 night zvichienda zvakadaro. Saka thank you very much. Regai nitore mukana unoyu wekukutendai nekuramba makadengezera chirongwa chedu misi nenguva touchline hour apo patinenge tichiita hurukuro nevasikana ivava vanotengesa bonde. Saka ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvinotevera. Pari nhasi ngatimbomirire pano. Kana kari kekutanga kusvika pano ndokumbira kuti musiye masubscriber YouTube channel yenyu, mosiya zvakare mafollower Facebook page renyu. So thank you very much. Mazvita Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.